Greetings, and more greetings to you, good people. The name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chiri healthy, chakakodzera kunge chichinwiwa nemunhu akaita kunge iwewe, ndosaka uri panapa muswara nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, manje ndauya nechiporofita chine tsanangudzo kana kuti dudziro. Pakashata. Pane clip randatumirwawo mandarionawo ndikanoti rakakodzera kunge tichiuya naro panapa pachitubu kuti tiratidze vanhu kuti mweya uri kumboti chii. Kuti vane mweya wekumdzvera, nyora mucomment section kana video iri wariona kuti ichokwadi here ichi kana kuti munhu ari kungofunga zvinhu zvake nemusoro wake handitika. Saka rega tiite sei tipinde muvidhio tisatambise nguva. But tisatapinda muvidhio, kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pascreen handitika. Kana une nyaya yaunayo yauda kuripota, kana une maclips auda kunditumira kuti ndimboona timaite panapa, ndibate futi pasame number dziri kubuda dziri kubuda pasi apa handitika. So rega tijambire muvidhio tinzwe kuti mweya uri kutaura kuti chii. Tinzwe kuti mweya unoti. Atendi ndinokukwazai mose muzita reiyi akatuma baba John. Gabriel Mambo nyenyedzi yerushanga. Ndine chishamiso vatendi chandadzidziswa zvishoma. Chine chinguva chichidzokererwa chaizvozvo. Right, kune vanopinda kuchechi dzemasowe motitsanangurirawo zvimwe zvacho hatinyasozvinzwisisa. Hanzi ndine chishamiso chandadzidziswa zvishoma. Ndochiratidzo here, ndo profesi ameno ndochi. Saka tibatsirewo mucomment section tidzidzewo. You never know, mangwana togona kunge tatotese ikoko. Ndaona guta reHarare rine mufaro wakanyanyisa. Mufaro wanga uri kuratidza kuti wakaraudzirwa iwo. Ndikabvunza baba kuti ndingati zvarei. Asi vanhu vanga vaine kutaura kwavanga vachiita, vamwe vanga vachitofenda nekufara. Asi chendishambisa ndaudza rurimi rwabuda mukati mevanhu vanga vachitaura vachifara vachiti bye ZANU-PF. Mashure maizvozvo ndikaona wamuruti sei Wicknell chivhayo, ndikaona asungwa. Nyorai pasi mazuva andiri kutaura. Hanzi nyorai pasi mazwi andiri kutaura aya nditika kuti ndaona seWicknell chivhayo vaita sei vasungwa. Pakaipa kune vanonzvera vana mazvikokota vemweya. Ndoziva kuti mune muripo mucomment section muchiona zvinhu izvi. Kana dziri tsanangudzo kana dudziro kana chiporofita chechokwadi, tiudze iwo mucomment section handitika tiziye kuti po here apo. Ndikaona zvekare mumashure meizvozvo vese vakatengerwa mota naseWicknell chivhayo ava ndikaona dzateerwa one by one. Nyorai pasi mazuva andiri kutaura. Rikatizovewo mashure vijana tinyasozwisisa chiporofita tichifambe nacho pashoma nepashoma nekuti mawana. Ndaudza rurimi rwabuda mukati mevanhu vanga vachitaura vachifara vachiti bye ZANU-PF. Right, chekutanga hanzi ndaona muHarare vanhu vachifara. Hanzi vanhu vanga vachifenda nekufara. Chiporofita here ichi kana kuti hanzi vachifenda nekufara baba. But mashoko hazenga akubuda mumuromo evanga vachitaura. Hanzi vanga vachiti bye ZANU-PF. Mawani ndo chiporofita chekutanga. And then chechipiri ndo chavakutaura icho manje.
Mashure maizvozvo ndikaona wamuri kuti sei Wicknell chivhayo, ndikaona asungwa. Nyorai pasi mazuva ndikutaura. Ndikaona zvekare mashure maizvozvo vese vakatengerwa mota nasei Wicknell chivhayo ava, ndikaona dzateerwa one by one. Nyorai pasi mazuva ndikutaura. Chiratidzo chechipiri hanzi ndaona Wicknell vaita sei vasungwa. Chechitatu zvikanzi ndaona vese vakatengerwa mota dzaita sei dzateerwa dzichitorwa. Mawani Denga uko kudenga rematenga uko, denga renyenyedzi uko, denga rerushanga, denga rake Baba Johani. Gabriel Mambo, nyenyedzi ichipikirwa. Warumeka vese varutengerwa mota nachivhayo ndaona dzateerwa one by one. Izvi vandiri kutaura zvina makore maviri izvi, 2 years dzakawandisa. Nyorai pasi 2 years dzakawandisa. Ndaona dzateerwa one by one, one by one, one by one. Chishamiso chikuru chabuda muguta reHarare. Muguta reHarare ndaona vanhu vachifara, vachipembera, vachifara, asi vange vachiti bye bye musangano uri kutonga. Handina musangano wandosapota. Handisapoti ZANU-PF, handisapoti Triple C, handisapoti Blue Movement, asi ndiri kutaura zvakamira papfumbamwe apa. Tibatsirei iwo kumasowe. Hanzi ndiri kutaura zvakamira papfumbamwe. Pfumbamwe chii? Kune vanoziva tiudzeiwo mucomment section apo kuti yaofa papfumbamwe apo zvinombonyatsorevei. Zvazvinoita mukaudzwa mazwi emweya munotanga kutuka akuudzai. Varipo vakambotaura kuti 2024 kuchange kuine nzara. Wandobva waona mvura kunaya zvishoma yanaya yabva kuti anopenga uyu. Tiri kuchenjedzai kumberi kwamuri kuenda. Nyorai pasi mazuva aya. Handina basa randinosapota, handina kwandakarerekera, asi ndiri kupai chete mazwi akamira papfumbamwe, mazwi echiremba, mazwi ari kubuda muromo make Gabriel Mambo. Ndiye muridzi wevanhu. Ndiri kuisa mazwi chete chete ndichikoshesa iye akatuma Baba Johani. Ndinotenda regai ndidimbuke saizvozvo munzalelo, asi ndichazokuyeuchidzai kumazuva mashoma ari kuteera. Ndati makore maviri akawandisa. Ndinotenda munzalelo komborerwa vatendi. Hanzi handisapoti ZANU-PF, handisapoti Triple C, handisapoti Blue Movement. Ko vanhu vakusaiza monzora kamana. Handisapoti MDC. Saifanira kusaura kuti handisapoti MDC nekuti ndo biggest opposition party. Saka mungomana chaari kutaura tomuti madzibaba chavari kutaura ivo kuti ini handina kwandakarerekera, asi ndangoratidzwawo ndo zvandaita sei zvandauya nazvo kuti ndikuudzei, ende nyorai pasi. Mazwi arikuita sei andiri kutaura aya. Once anyorwa pasi tichazomadzokera, but isusu manje hatinyore pasi panapa pachitubu, tinobva taturika mudenga, taturika muchadenga mumasaisai umu. Tinoti kana nguva yafamba, hanzi 2 years dzakawandisa, nguva yafamba tinozongodzoka kuti zuva rakati pana madzibaba vakati handitika. So kana mune zviprofita, kana mune nyaya dzamunadzo, ndibatei, nhamba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa handitika. Chino chimunoziva kuti chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu checontent, chitubu chine content yakachena, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chakakodzera kunge chichinwiwa nemunhu akaita kunge iwewe, ndosaka uchitishanyira panapa nguva nenguva handitika. Saka chitubu chevanhu hachina kunzi ndechanhingi, ndechevanhu, ende ini ndiri panapa nekuda kwako. Ndosaka ndiriita sei ndiri kukukoka kuti kana une zvaunazvo sununguka uite sei undibate panapa pachitubu handitika. So ndonyaya yanga ndangokuigirai karike kuseni kudai so titange musi wemuvhuro, svondo redu rive rakaendeka riine nyasha handitika. Siya comment mucomment section kana usati wasubscriber. Hanzi nevamwe uri kunyanyotaura nyaya dzekusubscriber, ndikati handizomire kutaura nyaya dzekusubscriber nekuti ndine manew viewers, manew visitors ari kuvhizita panapa channel each and every day. Saka tinoramba tichikurudzirana tiite sei
tisubscribe nekuti kusubscribe mahara handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Tosangana muvidhio rinotevera.